Kwedu no mabuja madokachere mabiangu tauya nadzo nhau dzanyasi musomuvhuro riri zuva rechimakumi mairi nosere mumwedzi uno waiye kakunguru rekai titandewo kunyepai nyasi iro zambuko ropaBeit Bridge ranga rakapfikiwa mhanduwe kwai kwakasiyiwa gonyeti riri kutaya mweya wogasi mhanduwe saka patobisiwa vanhu kutomisiwa chaiko kusvika rachinjiwa pakaita kunyangariwa vamwe vanga vari kutekaira vachimhanya aiwa kwakutodekara pai rekai tigoona kuti zvinoperera sei asi tiri kuramba tichindotenda kuti paribe kuitika njodzi huru ipapo. Nyasi uno makurukota wehurumende achitungamiwa naiye Daniel Garwe wangu ariko kuGrenville manduwe wari kuenda komema nokuringa kuti wakomana zvakaitika zvomwoto wakagwarasha nzvimbo inosenzera wanoweza waye yopaGrenville paye kuti zvakatekaira sei. Unosaya kuti gore rega rega wakomana pachindoramba pachipfuta zvii zvinenge zvinyatsakuitika. Rekai tigoramba zvedu takazviringa kuona asi pano nyaya ipapa watonzi nehurumende mwedzi wagunyana chaiwo ndio pachatanda kuwakiwapo kare nzvimbo yakanaka kuita seyo kumbare iya wanonokeka wakomana kutsvaka matenda manduwe. Rekai tigoramba takaringa hedu kuona kuti zvinopera sei. Ukono Zuro Jacob Mafuma anga ariko ikweyo akaombisa kuti tichakubatsirai rekai tione kuti ndiko chere kuyambura kwayagoreketa nezvako. KuSouth Africa kwaburika kuti iye Mary Mbaiwa mukadzi waChiwenga uya manduwe kwaiumba yacheyanga zvitengera iya kuota kuGulf State yakwecha muwanhu hurumende pokare nomotikadzi mbiri dzorudzi rweRange Rover kwaidzaenda dziya dzakutotengesiwa mhanduwe pajekerere kuti wano mari zvavo watenge pakaita kuoma chaiko. Zviri kunzi kana mari yacho yaboeka watenga ichabva yapuwa hurumende. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Mapurisa ari kuti iwo nyasi anga arimo munzvimbo yeChiredzi wari kuita zvokuti kwai toda kubisa vanhu vari kutengesa pese pese kuitira kuti nyaya yomutambo zvemabhizimusiwo zvokurima Chiredzi Agricultural Show iende zvisvino zvakanaka. Pakaita kuoma chaiko unobva wanatsa kuona kuti idihwi. Rekai tirambe takaringa kuti zvinopera sei. Tinenge tichizokunyepai ipapo. Watendai biti nyasi wanga waripo vari kuburika pavhidhiyo vachireketa kuti iyi ndakatozvipira kutoti tidzire nokumirira bumbiro romutemo wenyika kuti rireke kuvhiringiwa newewo makuhwanhu yayo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Wagoreketa kuti tagwirei ndiye munhu anga aripo 2019 achikonzeresa kuti bumbiro romutemo achikonzeresa kuti mari yonyika ireke kugoita tusvinu kwai ndiye akaita kuti zviitike. Pakaita kuoma. Rekai tigoramba takazviringa izvozvo kuti zvinenge zvinyatsoenda nopapi chaipo tinenge chikunyepai. Apawo mabhizimusi wakomana vari kuita kuhwadzisa vanhu vazhinji izvezvo vari kusaya kuti kohoko chii chiri kuitika. Pakaburika mazuva apfuura yaya kuti kwai pagoita zvokuisiwa kuti kwai pagoita zvokutengesiwa upfu chaiwo nezvimwe zvinhu zvokudya zvisiri zvechokwadi. Manduwe ukaona vanhu vakunadzira upfu hwavo wobva wandoisa pepa roparenda kwai parenda wotanda kutengesa ndipo munotoona kuti kuchipa kuya kwematakishopu kunouya nomuseredzero mhanduwe. Rekai tigoona kuti zvii zvichanyatsakuitika kundonamatira kuti tireke kugoramba tichizohara zvirwere zvisingazikane kuti zvabvepi. Tinoramba takazviringa hedu ipapo. Mapurisa ari kuti purazi roriya famu rokunyabhira kwai rakatoriwa nehurumende kubva kuna Cosmas washaya nyika. Cosmas washaya nyika iyu kwai nowabiya achewamwe wabva waenda koramba kuti mapurisa apinde papurazi ipapo wakabva wapamba nokudii kuno wakabva wasungiwa.
rekai tigoramba zvedu takairinga kuti inenge ichinyatsa kupera sei nyaya yacho, nekuti pari kuita kunge pano zvimwe zviripo zviri kuitika ipapo. Rekai tirambe zvedu takazviringa. Nyasi uno Kembo Mohadi aenda kukambani yosimbi yoDinson. Rekai tigoona kuti kune zvimwe chire zvavari kuda kuita ipapo kana kuti zvinenge zvitekaira sei. Tinenge tichizokunyepai apawo wanoringa zvekuerengewa kwezvinhu newanhu woZimstead wari kuti makwiriro zvinhu munyika pagore nepagore kumazigi aita kusvika zvikamu 25 pagore nepagore. Wakatiwo dhora ribodzi iroro dhora rekuAmerica kwai makwiriro ari kuitawo pakutenga zvinhu ari kutosvika pazvikamu 14 14.4% pachirungu pakaita kunyangariwa. Ndipo unotoona kuti pano nyaya ipapa. Magweta akurudzira wanhu womunyika kuti waite bau wangwarire chaiko pari kunzi wanhu vese wane makore 2 okuti waende kochinja mapepa yawo anoratidza kuti pavari kugara ndopawo matitle deeds pachirungu kuti aitiwewo chimanji-manji. Ipapo gongwarirai mhanduwe kutoita zvisvinu chaiko. Tichange tichikunyepai kuti vanenge vachida kuzviita sei kana kuti vanenge vachizvitekaidza sei. Tinenge tichizokunyepai zvedu. Kambani yoBora Hardware kwai yabhadharisiwa choupenzi chomadhora 300 nonyaya yokuti vari kutengesa katsunami. Mhanduwe taakuchizohwara manje wedo huno. Katsunami kari kuponesa vazhinji kuno apa zvinenge zvaita kunyangirwa. Rekai tirambe takaringa kuti zvinoramba zvakadandochereka kana kuti vane zvimwe zvavachaita. Nozuro kepe yakaja Highlanders nokabodzi 0. Triangle ikajawo Bikita 3-0. Chikenini ikaumburudza Dynamos 3-0. Apa Omanika Diamonds wakati aiwa kabodzi nowakomana osimba bhora. Rekai tione kuti zvinopera sei. Nyasi chikwata chaScotland chabva chajawo choyadha. Unoita kuzvisai kuti ime zvichiri zvega izvi. Scotland yaskotisa kupwanya mhanduwe yaita kuhwina kabodzi 0. Ipapa iyo Scotland kwayo yabva yati Norwich Musona wedu kutambira isusu. Kuno dzimwe nyika zvikwata zvobhora zvinorambidziwa kutenga vanhu panguva imwe yakadari nokudii kana munhu wese ano mvumo yekutenga panguva ibodziyo kana rapfuura. Kuno apa munyika medu muno unobva waita kuzvisaya kuti koinda kwaanga achiribeko kutambira iye Norwich Musonayu abva anzi ngaaite sona kutambira ino chikwata chaScot. Rekai tirambe takaringa zvedu kuti zvinoenda nekupi. Kuhwadza chikwata chokiriketi chomuZimbabwe kuramba kuchienda mberi. Ipapa wafana wari pasi pemakore 10 wari kuhwadzisa fani wajiwa kukwapaidziwa kuumburudziwa nyasi pokare nowakomana weBangladesh. Idihwi. Rekai tigoramba takaringa kuti wachaikona chere nyaya yacho. Toringa dziri kuitika pasi rese kureketa kuno munyika yoSouth Africa. Kwai hurumende yacho yatoti takuchinja zvidhindo zvopamazambuko nopa nhandare dzondege. Tikati zvisvino rekai tione kuti zvinenge zvakazomira sei. Tinenge tichizokunyepai hedu ipapo. Apawo chikwata bato iroro Action SA rinozikana nokureketa kuti havambe. Kwai ipapa ragototi kudaro paramende toda kuunza mutemo wokuti uchinjiwe tibise wanotedzera makurukota. Tikati kana wakaita izvozvo ndiwo havahambe chaiyo manje ngavaende nekuti waribeka chekuita. Wanotedzera makurukota pasi rese chaipo haiwa kutambisa mari. Rekai tigoona kuti wachabudirira chere ipapo. Nyika yeBotswana kwai iri kufunga kuita kunge Dubai ipapa. Kwai iri kutofunga zvokuti mugwenga rawo roKalahari wanhadzire kuti wawake ziguta ziguruguru rinenge richizoita kuti vanhu vapfumbure imomo. Rekai tione kuti zvinoitika chere zvichaitika chere kana kuti wachazvikona chere. Tinenge takaringa hedu tichikunyepai.
kwai watungamiri wenyika DRC noRwanda kureketa kuno wari kuringirwa kuti wagoende kuna Trump koreketa nokubvumirana kuti waite runyararo. Hei, pakaomapo. Rekai tione kuti wanoita sei ipapo. Aye Trump atoita kunge ndiye bambo wawo kam. Mhanduwe, zvogore rino zvakaita kuoma chaiko. Rekai tirambe zvedu takaringa kuti zvinoenda nokupima. KuNigeria ava ana mupengo wanoenda wakabata pfuti kuvanhu vari bepfuti wagwarasha kwai vanhu vanosvika 37 pakaita kunyangarirwa mweya yavapfai ngaizorore murugare ipapapo kare tiri kudunhu iroro mumadokazuva waAfrica. Kambani yoGoogle kwai yavhura nzvimbo inotekaidziwa no-AI kuGhana. Wakabva wati pokare wachaisa mari inoita 34 mamirioni emari ekuAmerica kuti ibatsiridze kufundzisa vanhu nyaya dzo-AI idzodzo. Rekai tirambe tichirowa manja ipapo. Kuno mumwe kwai mukuru wokumfu iko kuChina kuku hanzi aiva akubisiwa panzvimbo nonyaya yekuba mari. Aidiwi. Rekai tigoona kuti ichapera mushechere kana kuti achagwarashiwa zvinoitiwa wabiyawo zviya. Tinenge tichizokunyepai ipapo. Asi kwanyasi rekai titi aiwa mhanduwe toboya nazo ramangwana. Ndini wenyu mhanduwe onawo.